Zvatinosangana nazvo murudo zvinhu zvakasiyana siyana. Chakafukidza dzimba matenga, hapana ane ruzivo nezvemumba mevanhu. Vanhu vechirume ngatidzidzei kugutsikana nevakadzi vamakasarudza. Vakadzi ngatidzidzei futi kugutsikana nevarume vamakasarudza. Hongu, macases atiri kuziva munyika yedu yeZimbabwe macases evanhu vari kuurayana pachezvavo, asi imwe yacho inoita kunge satanism. Tiri kushaya kuti zviri kufamba sei panyaya dzevanhu ava vari kuita zvekuurayana pachezvavo. Ndinokumbira kuti zvatinofunga kucomment section pamusoro penyaya yandova nezvayo muzuva ranhasi. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara nekuturn on the notification bell. Ndinokumbira uzopa side rako pamusoro penyaya iyi. Nyaya ndai nezvemuzuva ranhasi inyaya iyo yaitika kuGweru, kunonzi kuSenga suburb. Ndo kwaitikira nyaya iyi yemukadzi iye anonzi Stacy. Stacy anga akaroorwa nemurume iye anonzi Tafadzwa Munyoro. Tafadzwa Munyoro anga akaroora Stacy. Stacy ane makore iyo anokwana kuita 34. Zviri kunzi Stacy akabuda manheru achiti ari kuenda kuchechi ku all night. Abuda achiti ari kuenda kuchechi ku all night, Tafadzwa anova murume waStacy akasara achifonera girlfriend rake rinonzi iro Brightness Firi. After afonera girlfriend rake, girlfriend iri kunzi yakauya yakatopinda mumba maStacy, yakapinda mumba meumwe mukadzi, vakatanga kuita zvebonde. Vari pakati pekuita bonde, Stacy akadzoka kuchechi zvekuma 4 am. Hapana aizvifungira kuti Stacy achakasika kudzoka. Stacy paakasvika achiona mashura, murume wake negirlfriend vakarara pamubhedha. Zviri kunzi Stacy akatora banga. After atora banga, aida kuedza kurwisa girlfriend. Banga rakatanga rabvutwa nemurume wake, akarisa paside, zvikanzi ndatitaurirani. Stacy nehasha ari kunzi akatsvaga rimwe banga akariwana, apo paakarwisa girlfriend akamubaya pamazamu nekumusana. Girlfriend rabayiwa, zviri kunzi akatraya kutiza girlfriend, but harina kuziva kuti rani zvivanga zvakadzika. Girlfriend riri kunzi rakafira munzira rakudzokera kumba kwaro nekuti rainge rarohwa zvakaipisisa. Tichingoti rest in peace kuna Brightness Firi, zorora murugare. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Ndiani ari wrong pamusoro penyaya iyi? Kutaura kuno, Stacy apiwa 10 years mujeri, ari kupikira 10 years mujeri nekuda kwekuuraya kwaita girlfriend remurume wake.